Hello guys. Hey guys, masquerade say guys. Hello guys, masquerade say. Thank you Sheroni Samaplanga. Thank you. Happy Sunday guys, happy Sunday. Muri say guys. Nasi Sunday, happy Sunday guys, happy Sunday. Thank you Pamela. Nasi Sunday guys, today it's Sunday. Uyaiti mbofara, uyaiti mboseka. Nasi Sunday, uyaiti mbofara, uyaiti mboseka. Hello. What? Today wafari kwa pashepe gate. Shakira. Yo, she's not going to hear you. She's playing music. Mira nditore kindi furire munhu afari kwa pashepe. Shakira. Why did they close the gate? Shakira. Right guys. Ndandati unovhurira munhu avharirwa dai vanhu kuganga vedo kuvharira mwana pashepe gate. Ari wobiwa papapa kana kuti unongwa. Right. Mauya here guys. Nhasi tine mienzi watoda kuisa pa hot seat. Nhasi. Thank you Lydia, thank you Bibiana, thank you Liz Makore. Liz Makore mama rova sei. Tine munhu atoda kuisa. Naye akomagi kuti abiwe munhu wako kunoku. Kumuvhara anga achisketa, ari kusketa, ari kuita roller skating panze apo. Zvimaniki zvake zvimabhutsu zvake zvezviya parodha pazvinotelera pazvinosvedza apo. Saka vakumuvharira gedhe shuwa pashi ipapo ari wotsikwa nemota mwana ipapo. Totomuti ngauya aite zvekusketera mukati umu. Nhasi tina swaga guys, tina swaga ari piko sagwa wacho. Ndamumirira panapa. Thank you Vicky, thank you. Mtuli Bele, how are you? Thank you Charity, thank you. Munyaradzi Makoni. Regai tibatwe saga. Natasha Stole, thank you. Tibatwe saga wacho tinzo kuti haufa. Timbonyazo ziva swaga uyu kuti swaga uyu ndiani? Tida kumisa pa hot seat, nasi tiri kumupisa pa hot seat. Tinongori nema questions hobo. Atati tingochibvunza but tisina ma answers. Thank you guys, thank you all, thank you Blessing Esther Jechedza. Thank you guys. Newe swaga wacho dairaka. You can try to phone direct. Hanzi ndiani swaga. Muchamuona? This tune at R1 per week. Press 1. Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami dumangishilana Jerusalema ikayalami ilondoloze. Kota kumirira nhai vedu WhatsApp. Oh. Hey. All right. Hey. I was telling him to stop tukaring vanhu. Tichamubvunza, don't worry. Kwanza muita sa prophetess na. Andi profeti vanhu.
handiprofiti vanhu kungogeza guys ani mungozati kungofarira kugeza ini ndingofarira kungogeza ndichienda kuchechi so ndinongozvigezera ndinongofarira munhu anongofarira mvura kana ndichibuda ndichienda elsewhere mungave mutown mungave kuvanhu mungave kupi ndinotogeza handiti mona ini ndiri munhu ongoti kana ukandibatawo ukandiwanawo ndakaita hanzi ndikupfeka ukandiwanawo ndiri zvandiri zvondo zvaunongowana ndiri ukawana ndiri zvandiri zvandei ndichingoriwo ukangowana ndakadao zvandei ndichingori hanzi 21st aiwa muchamuona ari kuya yokuya hanzi ndipe 10 minutes 10 minutes dzose idzo okay katingomupa 10 minutes acho yaichimupe kudanga achigeza-gezawo handimuzati vanhu vanogezera kuya palife saka ndofunga anga achigeza semuzati vanhu vanogezera kuya palife saka anga achigeza ndofunga handitimazviona anga achigeza saka rikaitimire adi apedze kugeza auya ake asiyana nesiwo kuti kana watondibata ndatodiya mhene kokoko ndotongouya ndakadaro handakana pressure handingamboiti nguva yekwana time yekuti mozodai nawedu ndionerewo nikikiri mina ndikutadzeiwo komenti regai ndi address yangu Rudongoshi nai Rudongoshi mino yacho yawati kwai mino chete but mogeza imbondiudzawo kunotengeswa mino diki ndotenga ndofunga ndokuti ndibatsire chimbondiudzawo kuri kutengeswa mino diki Rudia Ngoshi ndinde kotenga chindiudza ndatomirirawo answer maybe ndinganobatsirikana nekuti mino iyoyi ndo yandinayo ndo yandakapiwa naMwari ndo yandakatopiwa iyo ndo yakati zvesho zvakaita mine baba vangu ndo vandakafanana navo saka iwowo kati mino chete but munogeza chindiudzawo kwandinogona kuenda unobatsirikana kuti ndiwane mino yakafanana neyako ndindewo regai tipiwe answer naRudia since Rudia anenge anogona kudi kuumba vanhu achivafuridzira mweya kuti chifembai regai nimbopiwa answer nai Rudia ndonanga papi pauri kuziva pari kugadzikwa vanhu pari kugadzikwa vanhu mino ndinokandiwawo chindiudzawo kana kuti ndiudzawo kana kuda maybe kugadzira mino dzavanhu uri papi ndiuyewo ukandewo yangu ndiuyewo uri papi chaipo regai timubvunze abve atinyatsotiudza because anenge anogona kuumba vanhu anenge akapiwa simba naMwari rekuumba vanhu oti kune vanhu uyu ndomupa mhino yakadai uyu ndomupa mhino yakadai saka regai tinzwe kwaari nhasi kuti iye arigona kuumba dzakadi ndiuyewo koko tizopiwa Rudia semunhu wechikadzi so iwo unogona kutaura zvinhu zvemabhodhi evanhu kuita body shaming vanhu chitiudzawo kwadzinotengeswa timanye takatowanda ufunge chedambudziko remhino takatowanda ufunge vanhu vekuzimbabwe vazhinji vane mhino mazimbabwenzi mazhinji ane mhino ufunge saka zvanaka guys tawana chimwari chedu chidiki chiri pano chinogona kuti batsira kuti tigadzire mhino regai tichinzwa kuti tinoenda kupi tinogadzikwa regai tibve tatonzwa kuti zvakafanana sei regai tinzwe musamanye kuti hatidi kuda kumutuka toda kubatsigwa chimwari chidiki chinoumba vanhu chiti chiumbewo chitiudze toumbiwa papi tigadzise mhino idzi Rudia chitiudzawo hatimudzingi tongoda kuti timutaridze kuti maposti macomments acho mamwe anenge ari rude hakuna munhu anozvisika Rudia hakuna munhu anozvisika ndofunga ndikaenda kuprofile kwako izvozvisoka handingashayicho kwenchikubvunza kuti kona iwe koapa zvakazodai but hatidero ufungitirano nechikadzi hatina nguva yekuti sora tichidaro hatina nguva hatisitombokuti katinongokuudza kuti those kind of comments ekuita body shame munhu asi dei munhu aigona kuzvisika oga dei munhu aigona kuti anozvisika aiwa taiti uyu wakazvisika wakakakanisika handiti zvino isu tinei takangoswika naMwari ndokutobuda mudumbura mai vangu ndakatongodai saka unenge uchispera kuti ndidini ndiite sei aiwa guys zvekuti hanzi musiyei hazviiti regai tinyatsoita kuti hatisi kumutuka nditi tinyatsohwisisa kuti zviri kufamba sei zvofamba sei saka ndodini nhai Rudia kuti nditewo mhino yakafanana nedzekumba kwenyu ndoita sei nai muningina ndoita sei kuti mhino yangu ifanane neyako nedzekumba kwenyu ndodini zvokwadi vanhu vatonavanhu vakanda vatodawo address yekumhino saka totodzidawo timirirewo takatomirira kunzwawo kuti tonanga papi todii nemhino idzi toita sei titowanewo mhino dzakafanana nedzevanhu vekumba kwenyu Rudia vazitabva vanhu vatobva kuprofile vanhu vatobva kuprofile kunoona ko vanhu vakutotaura macomments avo mucomment section handiti noona ndo zvadei tisingadi zvakadai nokuti unobva watuma vanhu kuti vande kunokudongorera kuti iwewo wakamira sei vodzoka vakuya manje nenyaya dzisina kumira zvakanaka hatidi kudaro Rudia zvakaipa
Rudi hanzi yanayo mini yakafenengera usikana musamudaro Rudi kwa hiyo uimhanya iko komunozvione asikana musamudaro tachingoti angozivawo anditika kuti tingohwawo kuti ari kuti chii yani maona kuti zvazvina kunaka hazvina kunaka unoindigwa nevakazeni vodzoka nekomendi ohoho manje kunyatsa kufila kuti komendi yako yaya yakamira sei andiwazviona hazvinakidzi Rudi usadaro hazvinakidzi satimbokutsamwire ndatimboda sitongokubvunza kuti naiwe Rudi konhu zvawadaisi wachitidi Rudi ai right regai timirire swaga guys kana ndisingandombomutsamwira hangu zishaks naindangoti unozati kune mamwe maadhiresi ekuti ukaadhiresa munhu nenzira iyoyoka anosara achizvibvunza yega kuti but zvandataura saka ndangomuadhiresa mune zvakanaka kungoti nai Rudi chitiudza ukadzotengeswa tiinde anditiona tingoinda andiwazvona saka kana uri munhu anofunga waudzwa zvakadaro kanosara uchiti yezvo ona ini zvandakutonzi chimwe chingindi komenti yangu haina kumira woga unongozvikorekta wega woga unozvikorekta woga unozvikorekta animaona woga unozvikorekta saka ndangoti regai ndibvunze zvakanaka kuti nai wedu tonanga papi togadzikwa minoits hasi wokutuka animaona hatichatuki vanhu sokupindura zvakanaka tongokupindura zvinoenderana nezvawabvunza uyu wochitibatsira kuti zviri sei animaona right guys, I hope mainda kuchechi handiti vasina kuenda chechi I hope manamata vasina kunamata I hope maitawo zvamunobhilivha kana chiri chivanhu I hope madi maita handitika regai timirire saga munomuziva swaga guys new celebs in the house new celebrities in the house apindawo panonzi pai pasticken handiti vapindawo pasticken new celebrity saka tinovagamuchira vachida kuti hotsiti tovaita hotsiti tivazive kuti ndivanani vanoita nezvei. Thank you Dr. Mtis, thank you Dr. Mtis, thank you tinzwe kuti zvakamira sei gaitimire kusaka wacho wasati apedza here tiri kupfekerwa chii konasi anyway ende zvakaoma tiri kupfekerwa chii what is he wearing asi tichaonerera chimwe chiziviso ndichimirira nhingirikiri tichimirira hedu swaga achiuya guys. Kune murume ane makore 36 ari kutsvaga mukadzi, pane murume ane makore 36 years ari kutsvagawo mukadzi. Thank you Kina, thank you. Pane murume ane 36 years guys ari kutsvagawo mukadzi. Murume anogara Pretoria handiti ari Pretoria. Kana uchida murume uri kutsvaga murume hanzi pazera kubva 25 yo zvichisvikawo pa 34. Kana uripo 25 kusvika pa 34 uri kutsvagawo murume, kune murume wandinaye kuseri uku ari kutsvagawo mukadzi. Murume wacho ane makore 36 kwai ndakuda kusetla handitika hanzi zvandakutuka iwo kuti vanhu vauye kwangu Jane Chirema. Alright ndichaverenga right hanzi nizira ndambomuona swaga ndatomuona nhasi. Hesi tawanda holiday ndiri kutsvaga musikana wako yaya nokuti ndasina kuseva namba yake saka ndiri kumutsvaga kuti ndikupe musikana wako. Saka kana aripo ari kutsvaga murume guys, ane murume ane makore 36 aridawo mukadzi anotangira pa 25 kusvika pa 35 handiti please mondibata. Murume uyo hanzi ndine ane company yake yanayo, ane company yake yanayo kundudza kwakaita wakati une company yake yanayo kuPretoria ikuku. Saka kana muri kuda murume mokurumidza kuisa ma-CV yacho mondibata handika moisa ma-CV toona kuti mabatana nemurume uyu mataurirana. Tresi unokwana kana 33 unokwana. Yes Blandi, how are you? Unokwana kana une 33 saka ari kudawo munhu ane 25 zvisvikawo pa 35 apa. Lauren say thank you. Saka moya guys. And the other thing kana pane vari kuHarare vasikana vedu ndibatsirewo veduwe. Kana pane vanhu vari kuHarare vasikana, ndine ice cream machine rangu randinaro muno muzisoft service guru randakatenga kare. Ifeti ndine 2, 1 wacho ndoushandisa kunoku. Saka rechi 2 iri ndoda kushandisa kuZimbabwe kuHarare. Vasikana kana une nzvimbo yako kana kumtaundi pari busy pekuti ndoyandoisawo ice cream machine yangu paside toshanda tose please
ndibatewo vari kufona swada murume kaitiwe. Hello. Hello. Muruda murume. Hi, Sisi Mary. Muri sei? Mushe muri right. Mushe. Sorry, ndine nyaya yangu yandinoda kubatsirwa. My friend mwana wadzodzi yake akashaika. Saka vanogara kumaruzeva. Saka ndirongona muchiboisawo mapost muchiita sei paFacebook. Because vanhu havana mari avo, they can't do many calls. Saka tikuda kubatsirwa kuti mwana tiise post yake kuti kana pana anenge amuona or something. Kumuona kupi? Hatisi kuziva kuti akaenda kupi. Is a 10-year-old boy. Ndingokuudza brief nyaya yacho semutaro waandiita. Mai vemwana nemukomana they are based in South Africa. Saka mwana akanga asirwa mai guru kuti vachengete mwana. Saka kana mai guru vaita sei mwana akangotiza achiti ndinda vasitomuzoti akaenda kupanza akati arona musha kwaamai yake kwamurewa. Achibva kuSouth. Uye kwaanga ari kwamusana. No. Mwana anga ari kunoti kwamusana kubhindura. Saka anhu akangobva pamba achiti ndakuenda musha kwaamai yangu. I guess he wasn't been looked after well. Saka apa they don't even know. It's almost a week now vasitomboziva kuti mwana ari kupi. Kwamurewa kwacho kuvari kuti mwana haana kusvika. Yui, inga zvakaoma. Alright, zvaunoita unondipa picture yemwana iyeye. Handiti nyaya yako woinyora sematsanangura kuita kuti wedo tibatsire kuti kusvaka mwana uyu akabva pamba soso anonzi ningi akapfeka soso zvakadai zvikadai wontisira nepicture yake kuWhatsApp ikoko indozotora ndokutenderedzawo kumagrupuwo. Saka ndokwanisai kuti munyatsonzwa nyaya yacho yese from iye sister yemwana because ndogona kuti nemwe information yandisiri kunyatsoziva about the child. Saka ndomupa nhamba dzenyu okufonerai otsanangura exactly because titori worried as a friend. I'm not in Zimbabwe but atoisawo pagroup rati tikaenda tese kuchikoro. Saka unoziva vanhu kana vari kuZimbabwe sometimes they are slow varingotaenda kumapurisa but you know Zimbabwean police it's nothing. Alright, hapana chakashata. Moita sekudaro momupa henyu anouya. Alright, ngendimupa akufonerei. Alright, pakanaka. Alright, thank you so much. Alright, sharp. Right. Panzi pane mwana arasika. Nhasi ave munhu wechituu uyu. Ave munhu vatouya vanzi ndanzwa yemurume. Uyu adozviwinira murume uyu. Atomhanya kuWhatsApp changam. Ish. Ndanzwa yemurume. Uyu watozviwira uyu. Atouya vakangwara vatouya. Kandipedze live tigotaura. Na ave munhu wechituu uyu. Vamwe baba vari kunzi vakashayikwa ndibaba vechikuru vari kunzi kwai vakabva kuno kuSouth Africa. Mwana wacho anzi vakabva kuno ndaiposta vachienda kuZimbabwe. Mai vavo vanga vashayika baba ava. Vakabva musi wa10 vachitira kuenda kuZimbabwe. Mwana wavo vakaguma kutaura navo vachiti vakrosa border. Kubva ipapo havana kuzomboonekwa. Kumusha havana kusvika. Kuno kuvakatobva. Saka vanhu vari kutambura kuti zviri kufamba sei, munhu ari kupi. Kuna baba vandaposta so kana guys makaonawo baba ava. Handimaona please batsiraiwo muri vari kutsvaga baba ava. Kana makaonawo baba ava makaonawo mhuri iyi please batsiraiwo baba mhuri iyoyi. Handimaona hanzi vakabva vachiningirira mheno zvakafamba sei kuti vakaendepi. Musi wa10 wakabva nhasi detiwonai pariri havana kusvika kumba uku vakabva. Saka havasikamu kuti vakaendepi vakaenda kupi. Sagwa wacho tine minutes dzina kukona here guys. Urumbobvekeko sagwa zvasingapedzi. Hanzi green is your color. Mira ndikozombopfeka blue rimwe zuva ukozondudza kuti blue is your color futi. Mira ngozopfeka blue rimwe dhego ndudza futi kuti blue is your color. Sisi Melly. Uri kupfeka saga here nhai swaga? Ndapedza, I'm done. Tatoti David weko swaga unoti tadiko vanhu vanguri vamira pano. No, ndakambonotore mamwe maweeks. Amanya kusaluni. Ndakanotora mamwe maweeks. Alright. Saka ndochikwisa kuvidhiyo kuti vanhu vanyatsa kuona kuti ndiswaga uyu wandikutaura naiwe chidavira vidhiyo kuti vanhu vanyatsa kuona kuti swaga uyu. I hope anonyatsa kuona zvakanaka. Munyatsomuona here miswaga? Wagamuchira? Nai muri kumuona here zvakanaka? Nyatsoisa kumaswitch. Wanyatsokuona.
muri kumuona here swaga uyu ndozama kumisa chistendi chacho ichiwo ichi havasi kundiona. I think vari kukuona ya vari kunge vari kukuona indi kukuona wani guys muri kumuona swaga kau he kuita murungu chaiye kuita murungu dunhu naiwe musaladi chaiye zvakaoma hanzi madikumi edhe palive vamwe vari kuti hanzi ndikuedhe hanzi ndikuedhe palive oright uya kucomment section chiuya kucomment section wobva wandi ndiri pano ndokuedha let's hope kuti toramba tine volume kana nikiripo uya kata let's hope tinoramba tine niki inonzi chi tinoramba tine uyu tinoramba tine volume gaitumuedha uye panapa ndokuti aita achiverengawo macomments enyu life inoita regai auye tite kuti tiwane tichindi hanzi there's a reflection alright regai auye panapa timued regai auye let's hope anouya negreen button panouya asina kana green button mai mwana papapa iyo ndechikune chizuva chiri kuteya pasera pa icho ndachifara icho dai chifara right regai auye timued regai auye timued guys share your life asikana share your life kuti vanhu vamuonewo vamuzivewo share your life guys share life kuti auye share your life kuti vanhu vamuonewo share life guys share life itai muchishare your life kuti vanhu vamuonewo guys timbowa kuti sei achituka taterishas achituka mhosva nhasi achituka chijandukwa varambotukwa here chijandukwa paya ambomutuka ndichasi regai auye share life guys hanzi mukomesi chanoti shauda haambo kushautihi anenge ari pabasa panenge ashauda handimuzati kondendi dzevanhu dzakasiyana saka anenge achingoitawo zvanenge achiita but haambokutukii kana azouya kumusha kwavamwe haambokutukii hanzi behave please munotukwa hanzi simedeyo eyelashes maitwa kupi ndaita ndoga ndabairira ndoga ndongopfeka ndoga ndaikupfeka ndekuisa ndichibvisa ndaisa ndega ndaisa ndega right auya anzi am here ndiye here swaga usati ndaningirira ndaedha akanzi am here ndiye right get me it right I'm adding you swaga daira tone hey kuita murungu muvheti zviri sei hesikani swaga uri sei muri sei zvenyu SIS MELLY muri seiko aiwa ndiri right inini ndoti kudiko ndoti munin'ina wangu ndoti hanzvadzi ndoti kudiko iwe itai mainini aiwa mainini mundaite here mainini aiwa ndiripo inini muri sei aiwa tiri right wedu itai muchishare live kurumidzai mushare live kuita kuti vanhu vakurumidze kumuziva itai share dati vamwe vanhu vamuonewo swaga share live kuti vanhu vakurumidze kuona swaga kurumidzai tinyatsonzwa kuti mamakamirira wauya swaga handiti swaga takudana pano tisu toda kumboziva kuti new celeb in the house ranetsa vadai vafacebook iri ndianiwe unoita nezvawakabva kupi unoita nezvei toda kunyatsonzwa tiudzewo chako masita ako asiri vaswagaya tinyatsonzwa kuti iwe sitako checho unombonza hani usati wazviti swaga inonzi tadiwa naShefred Zimunda tadiwa naShefred Munda alright ndosarako saka wakazoita okay so iri rekuti swaga rakazopinda sei mustikeni nekuti akamucheno munongoziva kabling bling vanhu vakatozita iroro nisada kutombozikana nekakuona vanhu zita ndopakazobva kwaka saka vanhu vakangondedza swaga ndakasanda kutombeta zvokupfeka mawiki and I was even married at that time. I was 17 years old.
17 years and you were married. Yeah, ndichiri kuHarare mazuva acho iwayo, because ndaingoyoka munhu kaifarirawo zvekuchena zvechirungu ndozvandaikufarira. Yeah. All right. Saka Swaga, you were married. You were at 17. You were already married to Zimbabwe. No, not at that time. I wasn't married. Panguva yacho iyoyo. Yeah. Ndandichitoroka komana kadiki semunhu akangokuruwa achitambura zvava vakamboteererawo life yangu ndichitaura, and I can't talk about it because ndakambozvitaura. Saka use munhu aingodawo zvakanaka ndichingopfekawo ndopandakatanga kudaidzwawo nevanhu kuti swaga. Then pane zvakazoitikawo kuZimbabwe ikoko ndobva ndazongobvawo kuZimbabwe ndobva ndaenda kuDurban. Then ndopandakazosangana ne-ex-wife yangu. Ndasangana ne-ex-wife yangu. Mira Swaga. Saka apa tiri kutaura kuti apa pawakabva kuZimbabwe kwaitika zvakaitika, wanga uchiri murume. Ndanchiri murume. All right. Ndobva wazouya ukaenda kuDurban ukanosangana nemudzimai wako kuDurban. Okay. I think it was 2011 or 2012. Mukagara makore mangani muri mese? Takagara, it's about 5 to 6 years. Oh wow. So chii chakazoita kuti udecided kuti handichadi mudzimai? Handisi ndakaramba mudzimai, ndakatotizwa nemukadzi ne-ex-wife yangu nemwana, akangotorawo mwana ndobva atiza, and I was in a hospital at that time. Okay, waiwara? Ndapondwa nematsotsi. All right, wangwarwa nematsotsi. Inga kwakamirira yakandidya mwoyo zvokuti handina kumbozobvira, ndakafarira chinhu chinonzi mukadzi mberi kwangu. All right. I think the best chinhu chakaita kuti kunyanye kuchinja. All right. Saka wadaro iwewe munhu atiza apa no excuse nothing, hauzivi kwavari sona nhasi? Mati? Hautozivi kwaari sona nhasi? Now we can talk here and there. She's in sim. Total. Don't fara. Okay. Ningi window it a noise. Fara. Yeah. And that time. Saka iko zvino. Taurako. Then pakandisiya ndakatambura, because at that time ndine ex-wife yangu, I used to be rich. Vanondiziva eswaga. Ndave rich. I used to have money, not zvematakanani. Ndave nemari. Then pandakazosiyiwo nemukadziwo anditiza ndiri muhospital, things were tough. When I came out from the hospital, ndakadzoka imba yatovharwa, things, stuff like that. Ndobva ndazongotakawo kutotambura from there. Saka akatiza pakabuda akatiza nefurniture. Not as such, because akatiza akangotakurawo hembe dzake nedzemwana nestaff, zvimwewo zvake zvinongoshandiswa nevakadzi. Zvake iyowo zvemubva. Yeah. Ndobva atotiza akaenda. I said I think it's about 1 week to 2 weeks. And andisiya aenda, because ndanditorawo neplaster apa inini chinhu chaindisisa mari ekuruka musoro. Semunhu wanga ane plaster mumaoko, semunhu anga akuvadzwa kushanda hakuchaite, marent, mabills, then I will become suffering a lot from that time. Ndakasafa. SIS MELLY asafa, ndakaita chiseko chenyika. Apa ndandiri munhu aizikanwa. Kunzi vanoda zvefulamba. We used to go out in ex-wife yangu. We used to enjoy. We used to live life. Ndichiri kuDurban kwacho ikoko. Sando zvakazoita kuti ubve kuDurban uchiya kuJoburg. Ndichiuya kuPretoria. Uchiya kuPretoria ndozvakaita kuti utize kwaiko. Ndakandisina mufaro. Because the people were laughing at me.
kuti waivhaira nemukadzi uchiti ndemukadzi akanaka mwana I have life chi saka I have that this other sister of mine. I just call her sister. I think you're going to see her. She can even come. I'm with her here now. Maybe she can come so that you can see her. Okay. Because vaiona lifestyle yandairarama yanga yakurwadza handisina peace, people laughing at me chi saka kuzouyawo kwaakaitawo kuno kunobva kuti aswaka chiuya kuno kustart a new life kuno kupretoria. That's how I came to Pretoria. Oh wow, that's great. So wakapinda Pretoria gore ripi? 2017. Okay, right. Saka 2017 pinda Pretoria. Iwo unotaura tanzi unoita zvokugadzira musoro kubva uri kuDurban. Ndo basa rako, ndo zvaunogona izvozvo. Ndo talent rangu iro ndakazvarwa ndinaro. For people to know swagger. Ndo zvangu chaizvo zvemafuta izvoka ndakatozotanga nekunge ndichigadzira magaba nekuzoro kwandaita people when they see my skin yakanaka ndo pavaizondibvunzawo kuti swagger skin yako unosedzisa chii ndo pandakatoziva kuti no man rega nditongopinda mubusiness iroro because most of the people will ask me about it. Ndo mapindiro andakazoitawo rechi remafuta. Okay. All right. Saka beki uchine mudzimai wako Swaga. Afterwards zvekutopfeka madress wakatanga watosiiwa uri kuDurban kana wakazotangira kuPretoria watove kuno kuwapora. Zvekupfeka madress ndatozozvitangira kuno izvo. Okay. Saka wabva kuDurban kuya kuPretoria unambobvira wakazoita chero imwe girlfriend kana zvachose wakatongoti ndotozvigarira anga kuda kuPretoria. Ndakatozosanganawo neshuga mamawo. Vamwe vakangondidawo vanakidzwawo neni so ndo vakatozondisimudzira kuti ndinge ndiri zvandizvo. Sugar mama. But I was sugar mama. She was anga ari munhu ane mari siri. Asi vari ndekuZimbabwe avo. NdekuZimbabwe. MuZimbabwe. Ah, wow, that's nice. Saka iwo kuzo decision yako nokuti wakazombofara kana sugar mama wabva kuDurban. Decision yekuti ndakuda kuchichinja ini kuchita mukadzi. Decision yakachinja kudhara but uko kuna sugar mama uko it was like I pretender for money. Waikwakwira kashuga vavi. Sika obvious kana wana marika unokoziva kana hureka watosvika pamarika waiona kawatopedza zvese chimaripiti. Vakadazibatira kabhenteni kangu mai mwana mai uchakwesha zvirwakwesha zviya. Aiwa ndakaienjoya life at that time. Aiwa ndakaenjoya life ndakaona life ichidzoka back to normal kuzosvikawo tatozosiyanawo futi. Saka iwewe manje nokuti wakaenjoya namashuga mama vosa vaito wataura kuti ndakaenjoya ipapo. Saiko zvino uchaenjoy vakadzi. Ndakaenjoy mari here. Ndakaenjoy. Ndakaenjoy. Iko zvino uchaenjoy here vakadzi. Moyo wangu sisi melika. Yes, I can go for it sometimes if I get money. That's why ndati mongoziva unyu wehure kana rikangowana pane mari. Nogona ngoenda. Azina basa izvo. You understand? But moyo wangu chaiwoka. Nezvandakasangana nazvo nezvandakaitwa neex-wife yangu handisina trust. Saka unozvigona sei kuswicha kuti 1 minute ukabata mhene echikadzi inenge nemari wakuinda kunoikwira iwewe, the next minute ukabata futi mhene inenge yechirume wakunotsimbika iwewe. Unozvigona sei kungoswicha kudaro? Like chihure changu sinerika hachisi chihure chiya chokuti ndobata mhene paya zvandichitoita pamaskitsi ndezvokunyeba ina ndihure zviya zvokuti 2 minutes ndongobata ndingorone laki rokuti ndogona kunyengowo kana kungosejiswa nemunhu ane mari then will become vanhu vari murelationship ndakodzawo mari asikawo nemunhu iye. That's how
zvandaita. But kuswicha unozvigona sei zvokuswicha kuti kuswicha unozvigona sei kuti 1 minute uri kunokwira vakadzi, the next minute uri kunokwirwa iwe, unonyatsozvigona sei apa? Like ndosaka ndati handisati ndambonyatsotozviita zvokuti teke kuti ndoti ndikabva apa ndobva apa, ndikabva apa ndobva apa. Kana ndatongobatawo kana ridharo rine mariwoka ratongondilavhawo kana ndakutopretenda kunge munhu aneti aright. Ndo zvatoita izvozvo. Then iwo madzoka nekutodikwawo kavane mavanawo kasiruta apa bhunacho akutongonditembawo eitha zvaazoudzwa nevanhu kunze uku vanhu vataura kuti dii no havachatombozvitarisi izvo. So that's how I saka iwewo uri biosexual anditi? Yeah, it might be there. Ndo zvazvirika because unokwana kwese, kuvakadzi unorova futi, kuvarume unorova futi. Saka uri biosexual, right? Saka iwewe manje atiudze panyaya yekupinda pakapinda paFacebook apa uchiita maskits ako uchiuyawo paindustry apa by the way tinokugamuchira saka ndasina kumbonyatsa kugamuchira kazviri formal, nhasi tochikugamuchira zviri formal kuti aiwa tiri kugamuchira isu vamwe maferebhu pano kuti aiwa there is a room for everyone, enough room for everyone on Facebook. Anenge auya munyuwani totokugamuchira kugamuchira handitika. Saka iwe wapinda muindustry umu, iwewe wapinda muindustry medu umu handiti tichikuona maze kutanga uchipinda wakapindawo zvoshua uchipinda uchifaya titirishas uchinhonga titirishas uchimufaya, uchinhonga mhosva uchimufaya, uchinhonga janduks uchimufaya. Wewe wakategeta vanhu 3 ava specifically? No, munoziva kuti vanhu 3 ava ka chakaita kuti ndivatagete vanhu ava vane kakuzviitisa soka rimavari. Vane kakuzviitisa, you understand? Saka kakuzviti aya inini adoni haida tinyatsonzwisisa. Anyway, regai adzoke toni, regai adzoke tinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Regai adzoke tinyatsonzwa kuti ari kufamba sei. Regai adzoke umba makadharina kwana. Kanzirai thank you. Regai adzoke hanzi volume, hanzi iprofession volume yainda man. Volume bo ndaona ex-wife yake mcomment section, ndaona guys, can you hear me now? Dabo hanzi Edinburgh volume inodzoka. Regai ndimumirire ndione, mirai ndione. Let's wait. Let me wait for you now. Mirai ndisiya kuedha umwe munhu, mirai ndiedhe umwe munhu toti volume inodzoka here. Mirai ndiedhe umwe munhu. Regai ndiedhe umwe munhu tione. Ndoedhani? Auya here, handisi kumuona ini. Ndoedhani, handisi kumuona. Auya here. Auya here. Adzoka here. Ndazama kuedha someone kuti ndione kuti anzi volume fine now. Volume yaita.
volume bo. Guys, mina nditire kutsvaga mumwe munhu wokuedha auye panapa. Let me add somebody. Let me add somebody. Lillian Moy, I'm adding you. Daira tuone. Lillian, daira tuone kuti volume inodzoka here. Daira tuone. X5 iri papi, mira tuone. Ndiye here ex-wife. Hands I can hear you now, Opa. I'm trying to add somebody. Inodzoka here. I'm trying to add somebody. Inodzoka here. Can you check it a memes? Hands volume okay. Okay. Hands volume yadzoka one. Volume iri kunziya uya one. Very low volume. I can hear you though. Volume. Alright. Maitanaka daira tone. Maitanaka accept. Accept Maitanaka tone. Accept tone. Maitanaka accept tone. Kuyari pancha morning. Adzoka here. Maitanaka accepta. Tuone kuti volume inodzoka here. Decline. Maitanaka naida to accept. Ndione kuti inoita here. Alright, means daira tuone. Means accepta. Swaga handisi kumuwo auya swaga. Auya swaga. Adzoka. Mira ndione. Yeah, cool. Yeah. I hope kuti takunzwika. Guys, mira tuone. Can you hear us, guys? Because wangadona ne volume, wangaenda ne volume. Oh. Tadzoka here guys, volume yauya here. Mira ichinzwe. Ko ex-wife yako ndiyo here komenda mu comment section. Yakanzani? Rudo something amene anzi mubvunze kuti pandaive naye aipfeka here mabhurugwa angu. Anonzani? Tanzani ko stera chandisizi but comment section uchamuona arimo mu comment section. Arimo? Kana ari handizivi. Anonzi Chido praise Chido Matwai. Ha? Stara chira kazvidiko. Handichazivi. Alright, hanzi volume is back, right? Alright, saka volume. Aiwa saka hanzi yadzoka. Saka uri kuti iwe wati unotageta mhosva Tatelicious nachanduka nereason yekuti chii? Iro ndarikanganwa stara yacho ndinotoda ndatarisa kuti vamwe handinyatsova munhu wandainyanya kufollowa ndiTatelicious. I used to love Tatelicious so much, but ameno ane kamwe kamunyavhurira so kandisinganzwisisi. Ane kamwe kabehaviour kake akazoita ndichibudawo asi ndibuda. I used to admire her. Like pandakasiyana ndakufunga zvechingotani chaizvo ndaingofarira zvaakaita mawira akaita. Saka waida kutedzera kupinda mugame uchitedzera stera yakapinda ndakangofarira spirit yake akangondimotivata zviya zvokuti ukaona wabuda like ndisisiri muvakuda vakadzi vacho reka ndinyatsoitawo zvinoita Tatelicious. Ndo zvandaifarira. Fred, ukundiudza kuti iwe wakazvarwa uchingori mukomana uri munhu ari straight. Hauna zvarwa uri munhu anoda vese. Ndakazvarwa ndiri munhu ari straight. Ndakatozochinja. Zvenyu vakadzi ndakatozovavenga. Ndakazvarwa ndiri munhu ari straight. Ndakavavenga because of my ex-wife zvaakandiita.
I didn't expect that. Because akandisiya ndiri muhospital. Just imagine your wife over kudhamba, over aenda, and bad part of it. After some weeks, like 2 weeks, then I heard that anga kutoenda kutogara nomwe murume. Saka that means murume akagara aripo iwo chiripo. You see? Saka zvimwe zvinhu zvacho zvakazoitika ikokoka. Ndakabva ndangobhwerekana. I used to love Chido too much, and her she knows. Anotozviziva kuti ndaispenda mari too much kwaari. Like kubva paakaita pregnant yemwana wedu isusu anonzi Lucklet. Ndakabva ndatomutsvakira musikana webasa. Haana chaaita, ndikamuendesa kuchikoro chebeauty therapist chokuisa nzwara nematsiye, because I was like semunhu aishanda musaluni, plus ndandatovhurawo saluni yangu vanondiziva kudepeni yepanonzi paMontana. So yeah, saka nawo inini sezvo ndairiko musoro nekudika, ndikati asi iye mukadzi wangu cheka ndichimiso pabasa rimwe chete kuti hova ndendaruka musoro ndadi iyono vaisotsiye nenzwara chichi. Ndiye akatozondidzidzisa kuisa malashes. All right. Because some of the things. Because some of your kuprofile kwako utori murume chaiye zvokuti ini zvakatombondinesa kana kuti chiri kuitika. Let me tell you something. Chinhu chakaita ndizotanga kupfeka kana kunze uko I don't go out nema wigs nema dresses. People like vanenge vachindokowa ma-enemies angu vaiuya vachindiataka nezveungotsvana. You understand? Saka mukatotarisa ipini kana pandakatanga kuita mavhidhiyo angu ari kuzasi-zasika pasocial media ipapa peji pangu, ndinotori nendebvu ndakatopfeka masutu, like handitorina hembe dzechikadzi dzakawanda, dziritori shoma pane hembe dzangu dzechirume dzanofamba nadzo chikunze uko. But vanhu vakawanda vaiuya vachindiataka nezvechongo chana through video iya yakambobuda yachinzi ndakaita video ikatrenda mulockdown. Saka nhango vakuya vachindiataka manje, mukona ndobva ndati chimira ndichinatsovaratidza kuti no man, kupfeka kwandiri kuita doesn't mean that kuti I'm hiding something. Rega ndinyatsovapfekera mawigi, ndinyatsotoruka, ndinyatsotopfeka madress acho kuti I'm not scared of anyone, I'm not in love with anyone, wokuti ndingakwanise kuhaidhira kana kuti why. Ndo zvakaita kuti mavhidhiyo angu like handina nguva yakareba ndichipfeka madress. Mazhinji angu ndaitopfeka hembe dzechirume chaidzo. Alright. Saka chikundinetsa izvozvo kuona zvauri apa wakuita kunge kada izvo kana wakapfeka wig yako wakapfeka mazama ayo wakadai ukuita kunge mukadzi cheche apa wakati wakafanana na Bolt, kada unomuziva Bolt kati anditi kumeso kumakada kufanana ukuita kunge mukadzi cheche ayo zvawakaita handiti. Saka ndebvu hadzipo apa dzaite ipi apa ndebvu? Ndinobvisa kana izvezvi ende ndebvu dzangu izvezvi after kana 2-3 days chaidzoka ndogona kutoshepa kutodzokera pamapicture tauzoti kana kuti after a week muzondidedza futi palive nduye ndakanyatsotodzotsera ndebvu zvese zvitori pakati. I can do that. Saka paunenge unadziva pa uchiita nhingi unoita makeup unovhara here? Handiite makeup kana nditori ndebvu. Kana une ndebvu nokuti even mapicha ako uri mudiki chaicho ari kuprofile unonyazooneka kuti hapana kana mapicha dzekuti chingo changana kuti chii utori munhu ari straight. Handiite mamakeup aya ndotozomaita nokuti nenditazowo malipstick ndichidii kuti zvinyatsobuda kaukadzi wacho. But kana nditori nendebvu chaivo handise makeup. Ask most of the people vanondiziva chaivo chaiva handisina mamakeup. Then ndakatogerawo kati yangu chaiyo kana ndakaiona. Ndakaiona kati zvakanyatsonaka chaiko zvoti unenge wosaka vanhu vari kunze ukoko before usatotaura zvokuti ini ndakuita zvese zvevarume iko zvinezvi ndave kuita zvechingochani, vanhu vanga vatogara vatotaura kuti iwo ringochani vatokushuridzira kupfeke zingochani ukadai ukati
regai ndichizadzisa hangu zvamuri kuda kuti ndiite izvozvo zvindakuita zvechingo chanini. Remember the video yakabuda mulockdown here. I'm not the one. Munhu iye akangofananawo neni akabuda pavidhiyo handisi. Sevanhuwo vagara vanga vaine information yekuti swaga ingoshani chii ndobva pabuda munhu iye akangoda kungofananawo neni. Newe. You see. Saka ndakabva ndatongoti sezvo ndatongotrenda vanhu vese ndazadzwa kuti swaga ingochani. Hapana munhu asina vhidhiyo, hakuna munhu asina kuiona vhidhiyo yakabuda muna July. Saka munhu wese akabva atongobhilivha kuti ndini pavhidhiyo iyoyo. Then ndobva ndati okay, it's fine. Alright. Taurako. Ndakabva ndangoti it's fine sezvo vanhu vangobhilivha. Of which yes, kaugei kacho kanikuita ikako kagara karimo. Saka let me just use that opportunity yezvavandiita kuti ndini ndiri pavhidhiyo iyoyo ndo yakazongoita kuti ndichizvingozvipira kuti zvakangofanana because everyone there believes that it's me on that video. Saka iwo pakatenga manje kuwazvipira kuti ndakuchibuda kuvanhu vechikadzi ndarwadziswa nachido uyu ndakuchisiya kuvanhu vechikadzi ndakuchinda kuvanhu vechiri kuti ndinoita zveungocha zvotera izvozvo. You know it was not easy. Uri munhu ari straight, wagara uri munhu anga ari straight, iwo ndoziva kuti no mukadzi ndomuita ndakadai because inini ndine I don't care attitude. It was easy for me. I don't live people's life. Ine attitude yangu ndega SIS-MELLY. I don't care. Even mustreet chero pai, I don't care. Not the best thing people should know. Because I don't live for people. You understand? Nyangwe vanhu vakandituka vakaita say as long I'm happy with it. And no problem nazvo. It was easy for me. Question yangu iri kuda kuenda pakuti semunhu angajaira kuti iwe ndiwe baba vemba unoprovida uchiitira mukadzi wako zvese everything ndiwe unobata mukadzi uchiprovida because I do everything by myself. Aiwa, but question yangu iri kuda kuenda pakuti pawakazenge wachinja kuti ndakuda kuita zvinhu zvechingo chani manje apa handika zvakanokuitira easy here kuti unonyatsonoitwa manje nevamwe varume kana kuti you had to learn from scratch kuti kunoshandiswa marabha kana kuti majeli kana kuti mazaselina meno kuti zvinyatsoita easy. I think it was in me at that time pandakatanga pacho. Asi kuti zvazvisinganyatsova like ndakandisiri sure and I was not professional pazvinhu. Zvakazvitorimo mandiri kakuchivawo vamwe varume kaivemo kaingovemo. Saka nezvimwewo zvinenge zviri easy kuuya maniri because zvazvagara zvingorimo kamentality kaike ugei kaivemo. Asi panaiwe Swaga iwe Saga imuyazotuza pamunenge muchiita bonde papamuri varume iwe uri mukadzi unenge uchitiwa iwe ndiwe unenge uri mukadzi unotokoirira iwe. Kazhinji sometimes it depends. Mogona kunge muchitochinjana umwe ombokuitawo iwe ombomitawo. And it's not about munoona kuti kana iri pamageika like mauyu kana chiita zveugei it's not about kungoita sei. Sometimes mogona kungoita imwe in that other way isiri yekunyikirana zviri pakawanda. Okay. Alright. Zviri pakawanda mogona kungoitawo yekungodyanana mogona kungoitawo yekungodini zviri pakawanda as long mato mareleasa zvamuda kureleasa. Pamunenge muchidlarana kudaro munhu akakureleasira mumuromo saka unodi ungomedza. Afuna kuchizvikanga unongomedza. Aiwa, ndinonyatsohwisisa kaiswaga. Ndinonyatsohwisa kuti zviri kunyatso sei. Andowana. Right, ngatimboenda kubhizinesi yako uchadzoka uku fair dzemubhedroom dzamenyanga kufarira. Chiyadzoka uku.
ndikatimuenda kubusiness uku anditika ngatimbodzokera kunyaya yemawigi. So tione mawigi ako aunoruka apa because ndikuona kuti wigi dzawakatobata iyo kumberi mai mwana. Ichi iyo wakapfeka iyi. Yandakapfeka iBrazilian dziri machaos dziyadzi. Ndakotora shoma handi manditere papa ndikati amaweeks nhasi Sunday ndandisina unomatora matika ndingonotorawo 1 2 3 because handingazouye panapa ndine wiki 1 yandongopfeka handisi munhu angu anofarira zvo plus mawiki aya ndokomapfeka kana ndiri pashow. Alright. Saka tione mawigi acho aunenge unawo. Iyo yakatopfeka iri musoro imari wiki yoyi. Iri kuita 1.4 1.4 original Brazilian chaiyo. Original Brazilian dzine machaos. Then ndine mamwewo asiri maoriginal anotangira pa450 anotangira pa something 6 something 700 anenge achingosiyana kuti iyi nde masynthetic kozoti ma-Indian wave kozotiwo ma-Brazilians akusiyana maprice zvichikwira. Alright. Tingaona here achaunawo ipapa ende wakagona wakaakombodeta munhu wese asina mari anowanawo 400 ane yakadai anowanawo yemadai tione yawakabata iyoyi. And like this weave and mukona i-Indian wave inoita kunge Brazilian pachezvayo. Okay, asi plastic hayo. I-plastic hayo. Is plastic. I-Indian wave zvinoita kunge ma-Brazilian dziyadzi. Okay. So unotoiaina kuti unotoitonga kuti. Unotoiaina inotoita zvese. Ma-Indian waves. Let me mira ndimaise pachimudhori muone zvaanenge akaita. Kana ndakamapfekedza pachimudhori. Anenge aine zvese aya ndo ma-Indian wave like yakaita kunge ika. Ndoitengesa it's about 1.2 inches iwaya. Alright. Wow. And it's high fiber. Okay. Yeah. Alright. I see but I see Brazilian. You understand? Then kozoti ish. I-Brazilian original chaiyo. Mawigi ake akanaka special akanaka mawigi ake. Mawigi ake akazara akanaka guys. Akanaka mawigi ake akanyatsoti. I-Brazilian chaiyo. Haanawo kungoblowewawo chete kungoti angonyatsobudawo kaubrazilian chaiko achionekawo because mazondifuta kuti chiuya palife takakumirira ma-Brazilian original. Alright. Ende iyoyo ndeyemari iyoyo. Kana nchitengesa ndoitengesa 1.8 ish. 1.8 nokuti original wo. 1.8 it's a 28 inch, 26 to 28 inch somewhere there. Because mamwe ndongomapfeka usvo. Haana kunyatsogadzirisa. But ndikuona vari kukomenti varikuti tinodawo mawiga aya vanzi toda uyo vanzi yawatanga iyo wati wave iyo kwanzi unoshipa here iwe unoshipa here kuabroad. Ndinoshipa izvezvi like yesterday ndina vanhu vakatotumira mari dzavo dzavanoda kuti ndivaendesere maweeks avo ndaifanira kunge ndakamaisa musi wefriday but vakanonoka kuisa mari saka vakazoisa mari dzavo nezuro saka ndikutotumira manhinge avo from here to UK mafuta avo nemaweeks avo ndikutozviendesa mangwana makuseni kuti zviende kuUK. Saka mafuta uri kubika oga here iwe? Ndobika ndega. Ndakaona uchifunuka mavoko. Saka ndatotenga mafuta watanga tafunuka futi. Like kufunuka kuya kweka techitira zviya zvimanakos izvi. Manakos ndo anenge achiita kuti ufunuke kutoti mafuta acho type yemafuta acho ari pakasiyana siyana. Kuti kana ndazoraka ndisange ndine zveblack izvi. Ani munoona mumwe munhu kana akazora mafuta zviyazvi anenge aine zveblack manakos. Ini type yemafuta angu inini ndine experience now because I've been using it for so long.
That's why makona ndakaisa mapicture aya anofunura kutofunura zvokutoti panosara pasina apa. Ndakangoita kunge munhu mutsvuku kubva kwese. Andimugoni. Haumbofa kuona like knuckles aya anenge akaita black. Zvokuti nyange ndikaudza munhu kuti handistorika, munhu anogona kutobhiliva. Saka haopisi here mafuta ako aya? Kana ndarega mafuta ini ndazomarega mafuta aya hazondibvarire kunge vana movheti. Unongodzo aina ndishandise vana movheti vairega mafuta ekudhara. Ndikureva kuti kana wazomarega hauzofunuki here saka hauzotsva zvaitisa vanhu vaizora namovhetika vakatsva nemovheti kudhara kana warega waitsva. Saka ako kana ukarega hauzotsvi here? Haiti izvozvo, haapisi, hazviti. Unongodzokera kuskini yako iyo yekudhara iyo. Hanawo hydroquinone kana kojic acid mafuta ako? No, haina hydroquinone. Okay. Saka ndine ese, ndine type yese mafuta kungoti anhu amatura but ari kudhaiminga. Okay. Ani mungona iBrazilian futi. Dzikisa kuzasi tioni. Wasimuka saka tienza kuona zvakanaka, gara pasi. Takona hapo. Right. MaBrazilian futi. Mashoti apane aya atoita mabobs. Atosiya ari straight so ekuti anenge akanyatso ainiwa ari straight kana kuti akangochekwawo mahafu kudai. Ndiwo ana. iBrazilian 100%. Saka imari idzodzo. Iyi ndoitanitengesawo 1.2 kune 1000 akusiyana washeperwa shepi yewiki ipi. Mamwe unenge wakamasiyo angoriwo straight, pamwe anenge akatoreberereiwo kudarikawo mumabvumu. Kozotiwo mamwe anenge ari nyatsori mabhuku. Kozotiwo mamwe akusiyana nekuti wasarudza yakareba sei. Anosiyana but ese ari pedyo kwangu. Naimene muri kuita hydroquinone, hamizivi hydroquinone. Hydroquinone hamizivi inoita kuti vanhu inopisa vanhu inoiswa mumafuta, vanhu ukaisa mafuta iyo hydroquinone iyoyo inonzi vamwe vanotya ine kojic acid unotsva. Saka matosha hamuizivi hydroquinone. Mashamisa kuti hydroquinone somungunyora kuti hydroquinone hamuizivi hydroquinone. Hamuizivi. Ende vana zvakaoma. Havatozivi hydroquinone. Havaizivi. Vanoiziva hydroquinone kuti inopisa. Vanoiziva hydroquinone. Right. Saka mafuta chona anotengeswa mari. Anotangira asina kumikisiwa anotangira pa 200. Kumikisa nei? Pane mamwe anenge akamikisiwa like iye yandoti 8-in-1. Ndine 8-in-1 ndoiye yekuti inongonakisa gandawo but zvakusiyanawo newe kuti skin yako yakamira sei. Then kozotiwo vane skiniwo yakaomarara vaya vekuti nyange akazora izvi zvinosara zviri zveblack kana kuti mabvi kana kuti izvi zvinonzi zvimauizvi. Saka iwayo acho ndo andoti 15-in-1 nendakaisa zvese ndo andotangirawo pa 250 kagaba kati. Alright. Saka gaba iri rakura sei 250 mils? Let me take and show you. Titaridze. Mira indito. Tora. Guys, tengai mafuta aya, mutenge mawigi aswaga. Tengai mafuta ndanurumumunhu. Tengai mafuta mweduwe. Endode muti nchitudza vanhu vane masinus guys, mukuzvitawo sei vanhu vane masinus eduwe muri kushandisawo chi? Eduwe ndipewo mapirisi amushandisa esinus asikana. Vanhu vane masinus nema allergies. Ndipeiwo masite mapirisi amunoshandisa please. Mbondipaiwo. Zvazvatotanga kudai totopinda musama totogara takabloka mai mwana mhindo idzi. Anti mungona ini ndo 1 liter akamikisiwa aya. Ndori ne8 mafuta iro mukati. Hairo unotsva chete 8 mafuta mukati mu1. Auti. Iri futi
It's about lunch box. it's about it's lunch box. It's 800 meals, I think. No 1 liter. Mamwe acho macontainers acho akatopera. Saka nyamusa ne 3 macontainers asara chiti pana. Then akandoka ka lunch box kutanga. Ndoke 200 ako. Ndoke 250. 250. All right. Oh, that's Okay, great. 250. That's great. Yeah. Saka iwa anenge akamixiwa anenge ane masunscreen ane anzimachi zvino like matissue oil macuten oil machii zvese zvirimo imo. Okay. So wakadzikona nekubika mafuta naiswaga. Ex-wife yangu yaizora mafuta anga akatsvuka anga akanaka zvokuti pese pandafamba naye people were like saka ndokwandakanyatsodzidza nezvazvo. Remember ex-wife yangu akaenda kubeauty therapist ikakwanakamuendesa saka aiita zvese izvozvo zvebeauty chichi ndokwandakatangira kudzidza nezvazvo. Saka kumabeauty therapist vanodzidzisa vanobika mafuta nai. Aiwa zvokungoti unongoziva vanenge vachibvunzanawo kaipo kuti nai unozorei chichi unongoziva vanhu vanoita beauty therapist vanhu vanoita zvebeauty. Saka iwe ukazoziva sei kuti wakazoziva sei kuti ndikatora combination yeichichi necombination yeichichi necombination ichiona zvandaizvita ndichiona here taigara tese. Aibika iye aiwedzerera angaizviwana kupi recipe yacho iyi. Ikoko kubeauty kwavaienda kuchikoro kwacho vaiudzana. All right. Yo, saka zviri kubhadhara hazvo anditi shop yako iri papi swaga Pretoria? I thank God ndakatenga mota nazvo izvi ndikatenga kombi nazvo. Aiwa zvikuita. Aiwa mafuta akandibhadhara SIS MELLY. Kudarika mawiki zvawandirwa mafeki murodhi chichi. Saka zvemawiki izva inde ndisingadi ndikagadzirira wiki munhu anosvika oda kuzopopota ndiye ndaiso effort zvakawanda izvi. That's why muchiona maprice angu ari more higher than emumastriti kana mumashopu. Then makastoma kana azouya kunonguka anenge akuda kukombeya manje nezvaona mustriti. Saka inini ndongoshandisawo ndichiziva kuti aya angu maweeks aya ndeangu andozviitira dega. I'm not pressure on it. But kumafuta manje vanhu kana vamixa havanyatsogoni kumixira vanhu zvakanaka. Ndosaka ndichitora mari zvakanyanya kudarika mawiki. Wow, that's maweeks uku vanhu kumawiki competition yacho yakanyanyisa. Yekumaweeks competition yekumawiki yakanyanyisa, but competition yekumafuta ishoma because vanhu havazivi mafuta acho anomixwa. Mafuta ako maresults ari pauri ndiwo anongotaura. Results ari pandiri. People they will just see kuti swaga mutsvuku. That's why muchiona kuti kana even main account yangu inini yakanzi tadiwa Fred Zimunda handavambodirita zvandandiri. Like mapictures angu ndichiri mutema angoriko. Saka vanhu vanonyatsoziva kuti no swaga anga asina kudaiwo ende swaga haana mapundu swaga haana makara izvi zvimwewo izvi zvakazotouyawo papaya. But even mukatarisa mapictures angu chaiwo kubva kudhara anonyatsoratidza kuti handina kana manakosi handina kana makara akawanda. Saka ndo zvinhu makastoma. Ko shop yako muPretoria iri papi? Kune vanoda kurukwa. Ndandine shop yanga iri panzi pachi opposite State Theatre, but ne-lockdown ndobva tavhara zvinhu zvakapresa zvelockdown, but icha-lockdown apa. Saka iwo zvinezvi ndakungoita zvokutravhela nemaequipments angu ndichienda kudifferent Durban, Pretoria, Joburg, Mpumalanga.
Polokwane ndinofamba ende nongodedzwawo kunzi nhasi pane vanhu vemuchacho kune pati yakati uya pane vanhu vada urukwa because most of the people they know me kubva kudhara saka vanongonifonera kuti Swaga imboya kunoku izvezvizvi kuna vanhu vada kutorukwa musoro imboya kunoku kuDurban kuna vanhu vada kutogadzirwa musoro kuna vanhu vada kutoitwa makeup kuna vanhu vari kutoda zvakati kana maweeks ndotongoenda ndonoita vanhu vangu ndoita mari yangu ndotuka saka ndakatozoona from there kuti handina maexpenses akanyanya ekubhadhara shopu two ndogara ndisipo I travel a lot in different places saka time yekuti ndinge ndiri kushopu ndinge ndiri kupinde ndisina semunhu anotenderera everywhere ndosaka ndisatoite zveshopu saka inini paflat pangu pandogara inini like ndo pandogoitira business rangu most of the thing kana ndiri around Pretoria ndongoitira pamba pangu plus one wo vamwe vanhu vanobva kurewo like chichichika vamwe vanhu vanenge vasenda mari nekuti madresi andowanzopa ndepamba pangu pandogara saka vanototrasta zvokunge ndichiita zvepamba than kuti ndinge ndichiita zvemashopu because kuna vamwe vanhu vanosendawo mari dzavo kuna vamwe vanhu vanoita sei vanenge vachinyatsoda full information yekuti munhu uyu anowanikwa papa anogara papi kuti vanditrustawo vanouya vachisiyawo mari dzavo vosiya vaorder maorders avo wosiya mari yake woti Swaga ndoda kuti uzondiitirawo mawiki kana kuti 10 wosiya mari yake Swaga ndoda kuti uzondiitirawo mafuta emari yakati wosiya mari yake saka they will trust me because they know kuti vapinda mumba mandogara no aiwa tinyazokunzwa right Swaga ngatidzokere saka mwana aripi ana mai vake unomuona here mwana unomuona here mwana ndakambomuona kudhara pane makore like it's about 3 years because tatisingawiranyika akura atuta grade 1 asi unosapota ako communication ne-ex-wife yangu chaichayo hatinyatsori namunhu anotorowo nefamily yake saka communication yake neyangu iri down but ndinotumira ndotumira hembe ndotumira zvaanenge andibvunza kuti zvikuikwa ndotumira kokana ndingirikiri kokana saka uchitumira udariko mwana haufangi kumuona here kana ndaenda ikoko hanzi anotyaka kuti hanzi unogona kuzonditiza nemwana sezvaakaita iyo kutiza nemwana sei haungatizi nemwana ungatiza nemwana hazviiti handi kana mwana akagara zvakanaka unongoona kamakasiyana pacho munoziva patreta takamboitirana achiva ndo achiningoro mupfungwa ma saka abereki vako vari kwere kuZimbabwe Swaga vabereki variko kuZimbabwe amai angu vari munomu vari munomu vari munomu ndakambovatorao zvangu saka vanotoona kauchita maskits ako aya vanotoona family yangu yese bhos handibloke ese vanoona saka vanambotanga kukombeina nekuti koyaipi yawakupinda nayo handibvunzwe zvisina basa because makuriro andakaita ndichitambura haatomboite kutoti vatomboda vachindibvunza zvisina basa saka handitombovatenderi kuti vauye vachitaura zvavanoda saka mazano une munhu here Swaga une boyfriend handinayo but takambopesana wanga unayo Swaga makazopesana manga unayo but makazopesana takapesana mazuva ndakaimhanyisa handikona sisi vako apo hati mbouya kwambokuona mhani wei hati mbouya kwambokuona uyai misisi tikuonei sisi vaSwaga
Program tikutaura muri kubackground tisingakuone yai pafeya feya timbokuonai vane tongovanzwa vari kumasure vachingotaura vari kumasure guys munganisikana nemaghost here imi guys munganisikana nemaghost here gaisiyai ndatori bloka ghost iri munganisikana neghost rinongouya hatizivi kuti ndiani rinongouya rotuka rotuka harina ribloka risiyei rakadaro zighost iri ndozvandoita ende inini sisimelika ndoda kuti vanhu vandizive inini I don't care kunyanya mazimbabwenzi vaya vanouya vachindituka vanouya vachindiataka vanouya vachiita zvakataba I don't care I'm a gay so what you must just know guys kuti mukunopromota ngochani swaga vanouya kupeji kwangu just know kuti mukunoona ngochani that's it handiti vanhu vaya vanouya vachiita kunge vakonfizika vasiri kuziva zvinhu zvavo kana munhu wavari kuinda palife unoona no ndisiwaka siwaka is now totally gay aiwa iwa uziva wagaona kune mamwe maghosti asingatuke anouya kuzonyatsofara zvawo akazvigosterawo hawo for mareasons avo koita mamwe magostika akangomirira kungoataka hautomuzivi hauna chawamuita sei papa rauya rikangotuka iri apa pamwe rinoritukira kuti ndaurei pano rangu yari kati kwai ende simeli muri duzvi kuti ndadii vautochera zvakadaro ndozvandinotaura kuti ikoko majeka vazhinji vari kundiziva kuti swaga anoataka ende noataka simeli zveshuwa ende kana ndakuataka haexperience yacho iripo yekuataka maona saka auya kuzondidenda ndikuudze swaga ukaona kwataka gosta akubesereka ndatokuudza kwataka gosta akubesereka gosta zvakavada kutuka mhepo haumuzivi hauna munhuaitashoma vari pasi magosti anenge asiri magosti anechituka anenge asiri magosti okay alright nokuti gosti usatuke ingobloka wakanyarara usatuka ingobloka nokuti akatukutukira hapana chawamuita hauna mukanganisira haumuzivi anozonga kutuka hake ona saka ingodavirawo neblock view wakanyarara nokuti kupindura ghost hakubetseri handiti waona asi kunewo maghost zveshuwaka anozvifarigwa zvawo anotouya ini pana pa maghost ka ari azere swaga usabloke mina ndikudze ini ndiganipopa example yangu ini swaga usabloke page rako vadiko zvinezvi ini ndakamboita maghost mamwazi azara pane iko zvino maghost aya maiwe vakambondifamba swaga unoziva munhu akatukwa ndini ndaitukwa kuseni masikati manhu ari kuitwa breakfast lunch supper unoziva ndaitoseka ndaiseka ndaizvozvo kuti ungosangana nazvo masiti uchifamba kudai soka ndisinamboenda kana kwavanotambirana kudika ungosangana nazvo masiti ungona screenshot ndoti yezvo kondo zviri kuitika kumaraini ndodarika ndoseka ndoinda unoona mandinonga ndakabloka ndivaivauya kuzonditukira pano papeji ndova ndaibloka asi vamwe vachona manje vauya pano votamba zvakanaka vozodzokera kunondituka avo aiwa handina problem navo because at least pano vanenge vachidiwo vanenge vachirespecta kuti aiwa papeji pake munhu hatinomutukiri ipapo rega tinodi totambawo zvakanaka tozomutuka taa kumaraini handina problem navo saka usabloke vanhu nokuti ndivo vari kudaka kuti vakusapoti mawigi ako neuyuyu chiti uchibloka vanouya kuzokutuka chete vanongouya kuzotamba zvavo vasiye vakadaro vatambi indika kutobloka kashoma ndakutotozvitangawo izvezvizvika inde ndisina basa nazvo but vaya vanenge vaida kuuya kuzodzikisira bhizinesi rangu vachidii ndo vaya vandobloka vaya mukona pamwe ndikuadvertisa wiki ndikutaura neprice nechichichi guys wigi it's 1.5 handiti munhu ouya paipapo pacomment section yewiki oti pane kwanotoziva kwanenga 600 apa ari kutaura izvozvo papeji vangu just imagine it's very wrong why because iwo kana uchitengesa wiki yako 600 go and sell there because apa paplatform pangu pandikuadvertisa wiki yako 1.5 you understand ndopaivanezenda kutukirira manje ndizvozvo aiwa uyo anodaro uyo aiwa anodaro uyo bloka because uri kudya une chikafu chako
oda kukutorera mumuromo kana kuziva kunenge kune kwe500 ina unotenga kwausiye nditengesa yangu 1000 pane wenda kwe500 chikoko aiwa iye aiwa uyo unobloka uyo unobloka anoita izvozvo ko naiswaga iyo wigi wakabata iyo imari iyi inoenda 1.5 yakanakisa yakanakisa kwayakaita ende inenge isimhanya kumbe mira ndipfeke munyatso ende kana wabvisa kune kwabva watita murume chai ukangobvisa hako maibros kutaswaga kuta Freddy chai asi baita ke murume chai yakanaka wigi aiwa iyi wigi yakanaka iyi muona kuti ndenda zvigadzirirawo zvangu ndakuzvitengesawo zvinhu zvangu ndenchitarisawo kuti munhu ashandisawo braid ripiwo rinodhurawo sei neclosure akaipapa pakarukwa pesa panticlosure muri kuona ndatenga closure yangu ndatenga mabraids angu anodhura leba yangu ndakuya ndatengesa 1.5 umwe akuya achikutaurira zve500 kana 400 hameno kwaanoziva ikoko aiwa that wigi yakanaka zvaifemu and it's worth it 1.5 it's worth it yakanakisa wigi yakanakisa yakanaka wigi andimukoni ndoienda yandaenda kusileya nayo zvangu kana ndiri palive ndichisileya ndichitsvakawo varume kapalive otsvakawo varume unotombovawana here varume palive apa ndovaona panopedza live ukova kune kwazara umwe anenge atosenda nelaji yechinhu chake saka zvinhu wabaiwa nekuti unogotiona vamwe anenge vatotumira kana manudhu anonzi machi manudhu avo vadaka kutoisa vakutoisa anzi machi akutofanosenda ka masivi kuti vanokodzera but apa vanhu da vachiziva indoda munhu ane mari kana usina mari foko ndoda vane mula because my life is so expensive saka naiswaga kana iwe uri mubedroom nemwe murume munogona kumboita zvokutoti umwe murume otoise mukadzi otovata pasi tera makumbo mudenga mwe murume otokwira pamusoro sezvinoita murume nemukadzi kutoita chaiko kutonyatsotai chaizvo bhora mberi kutorohwa mushini baba kutonakirwa vazhinji papapa sisimeni vazhinji papapa vamwe vanotonera kadzi chaivo vanoita izvozvo anenge asingadi dzimwe family vanenge vasingazvide vanenge vachitosvika kuti kutanishawo family dzavo saka pane paito nemagaysi papapa vatonera kadzi noumwe anotoda kutongorohwa mushini vaita kuti vese vanhu vaida kutongorova vamwe vazhinji vanhu vaida kutorohwa kutoita zvokurohwa chaiko saka pamunenge uchiti muri kuita iyo mishinari yekuti iwe uri pasi mwari pamusoro nokuti mose mune zvinhu kazvimba mbolipopu mose munadzo saka iwe unenge wakatsikirwa pasi yako mbolipopu unenge wakaisepi unenge wakaisa pai inenge ingoripokoka pasaiti ndoda kunyatsa kuimajira unenge ichisa pasi aibviswe inogobvisirwe ikona isismeli inogobvisirwe inenge ingoripo unongoichetawo padivi apa mati unongoicheta padivi apa haitotsvetwi padivi inongoenda yoga padivi Songa maseka inoenda yoga padivi aiwa nasi watinakidza chokwaiswaga kwainongoenda yoga pasaidi saka uyo anongokonzerta nepaari kuda kuita apa ari kuda kuita wefamba neipapo iwe apa chakaignoo chiri pasaidi apa pakafanana here pane buri nepane bluff kazvonhu tu zvakasiyana and handine ndanchirevera ngupa kuti mimi makaita zvokukwirana pamusoro mese ndovera ndichirevera izvozvo saka pane mapiritsi amunozomwa here kana kuti
anything noti kunenge akuzodhambe here. Zvakusiyanawo kuti amene kwangu akusati kwadhamba kwangu chiri fresh because handingoitika nevanhu wakatanga manje kwangu kuchiri fresh chaiyo kwangu kuri fresh zvokuti andingada kuuya matv apo nyatsokanda kuchizoti kuri fresh. Saka kwaine ma-CV kandai ku-freshers semunhu achangobva mumba kumudzimai achipinda mugame iri saka kugame iri achiri freshers saka ari fresh animona saka vema-CV asi kwai kunodiwa nemari dzavo kwai kunodiwa bhegi chete kana une bhegi kana kamba yadonha wokutoka naane mari auyoko ane mari ka ndodzikamaosi azvitodika mangwana waana John kuswera mangwana una Peter kuswera mangwana una Tafara mangwana una Tadiwa mangwana ukaona one or two vako vanoziva kutiwo vanondipetserawo pamaproblems hatizonyanyi kuhura patee takustika manje nemawigi nemamwewo mabhizinesi asi munoshandisa henyu kamakondomu. Obvious. Kana ndaona kuti mari yawanda ika kana vasingadika zvebasa reita gara tine AIDS kudhara. Wagara watoe pachirongwa kudhara. AIDS ndakaipuwa naShuga mama kapa. Alright. Saka unochita kuprotecta kamwe wako anenge auya pamanenge asina AIDS yacho. Iyo pamanenge ainayo ukono munhu usingatyiwo uchitibvunza munhu usingazive kuti unoda zvakadaro unenge utori nayo ungabvunza usingazive. Ndizvozvo saka Shuga mama wakavaudza here kuti zvamakandiita wakavaudza here Shuga mama wakavaudza here kuti zvamakandiita makandiuraya makatondiendesa kuchipatara vakakubhadhara sorry asina kuudza kuti ndine chirwere asi ndinose munhu aidawo mari ndikati hai zvechirwere zvimadhama zvina basa rikati pisane zvakadaro mari kai ndongomwawo mapirisi asi mari zvabarara zvakadaro. Saka panguva yamunenge muchiita naSwaga paipai mose munoproducer kana kuti anenge achiita ndiye anoproducer mose? It depends newewo zvaufanire kumukadzi nemurume unogona kuda kunyengana nemunhu asingakugoneri unoproduce. Saka unogona kunyenganawo neanokugonerawo wongoproducer unogona kunyengana neasingakugonerawo hauproduce. So it's the same thing. Okay, right. Pane ari kubvunza mucomment section mhanzi how old are you? Inini? Ndiri mwana mudiki zvisingaite ndiri munhu akangokasika kuda zvinhu. I'm 26. naiswaga zvauri mwana mudiki. Ndiri mwana mudiki. Yebo. Zvauri mwana mudiki sa. Ndiri mwana mudiki 26 years old. Hey, ayo mwana mudiki right. Muchiri mumvunzo here ende vanhu vachamisika kuti vanhu vabvaisa ma-emoji ekuvhunduka kuti 26 hanzi 1.5 guys 26 but I have life. Ndoda vanhu vanoziva upenyu kwete kuda uya uzodzungaira uchifunga kuti unotorera advantage. Hanzi 1.5 wiki vari kubvunza kuti hanzi wiki imari iyo 1.5 right guys. Swaga ane page rake Swaga rinonzi Swaga Nation chi Swaga taura ndi Swaga STFZ mira Swaga STFZ saka S uyu akamirira Swaga, T akamirira Tadiwa, F akamirira Fred, Z akamirira Zimunda, my surname.
All right. Then yeah. Then Zet akamirira Zimunda. Ndose nemu yangu inini. Then All right. yeah. Then kumberi kwacho kwakanzi Nation. Kuta comment yamanya ndozama kupina start page rako rero yamanya comment yosingaiti. Yaende pe. Comment zati mamanyira ari kuita. Ndaisa pa comment section. Kutoitsvaga mamanyira ari kuita ma comment section ka ndatosha kuti yamanya sei kudaro. All right. Ipi? Ngira ndiona. Yauya. Handisati ndaiona nditoti scroll. Yakanzi Swaga yauya pana Elisa Nyamaropa. Yakanzi Elisa Nyamaropa. Anzi isa link inandina link. Bedwe ndinyorewo ka pane pin ya pandaisa ndikiri Star Swaga apo. Pandaisa pin ya Swaga guys nditegeyo ipapo. Chingonyora something muti irapa ndikwanze kuiwana first. Andichatoiwana. Ndisire wanzi sai link bedwe. Link rinokwanisa kuswa neni. Saka ndinonge ndapiwa link ndaisa link. But still rinongotiza because ma comments anyari kumanya right. Aiwa iyi yakashota iyi Tanaka yako yakashota iyi. Tanaka yako yakashota. Yangu yandanyora ya iri papi ndipeyo yangu yoya. Nditegeyo pane yandaisa yayi. Asana ari kupana nazvo zita mu comment section ishi. Right. Aiwana. Yende pane yeumwe anyorawo ndo yandaisa yako yawaisa comment yako iyo. Right. Iro guys iyo Swaga Nation guys ngati tinomfollower guys and the more we are the merrier it becomes guys. Kana sisimiri vasipa live tomanya kwa Swaga tesa. Ini ndiri biggest fan guy ya Swaga. Ndogara nchikudzai kuti ndiri biggest fan ya Swaga muchiseka. Ndogara nchivaudza kuti ndichibvinyora panapa Swaga atanga here. Ndiri biggest fan yake. Nditegeyo kana atanga. Vanhu vachiseka vanhu vanobva vatevera. Saka let me tell you something. Mune wiki yenyu hamene mofaya kusarudza muchazosaridza yamune muchida uku. Pane yanduda ukupaiwa. Zvedu zvaita uko. Ndoda kupai wiki. I think ndichakupai yamakati muri kuda yamamakaisa kuwiki kwangu. Yana ndichikuda tiri dinari. Aiwa ngaiuye tinotopfeka tomaketa takapfeka. Ngaiuye wiki chipfeka. Saka iyoyo ndichakupai. Aiwa ngaiuye wiki. Guys ndapinda ndiri kuona mali kune mali tsaro kumwa igwaiwa madiaries anokanda. Right ndiri kumaona guys chinda muno supportawo kwa Swaga ingwenda muno like page rake guys. Endai muno like page rake guys and follow him as well. Kana tisipo toendwa kwa Swaga. Swaga kana asipo toya kuno. Kana tisipo totsvaka kuti Mhosva ariko here tienda kwa Mhosva. Mhosva anonakidza ka Swaga ukapomona. Mhosva anonakidza. Anonakidza but ari ignorant. Mhosva ndi electrician kanoziya. Mhosva ndi electrician. Mhosva. Asanonakidza manje. Anonakidza usamutuki. Anonakidza. Aiwa achamutuki. Kana achiditi I love Swaga. I love the way he does his thing. So please tell Tatelicious that I'm sorry the way I've been shouting. Nice. That's Sorry, Tatelicious. Muri chisisi changu chihombe. But mama kangondireshera papa kundiboa. In fact, that's why ndakabatuka. But the response yakandipa manje ka ndakaifarira kuti no, pakandinyatsa no, I love Swaga. I love the way he does his thing. So I'm very sorry for what I did. Ndakaiona response yacho, that was so mature of Tatelicious. Yeah. So you muri mu same class usatuke mabosi ako ayo ndisisi vako usatuke musisi vako ndi bosi vako chero Mhosva iye usamutuke mwana wangu wedu usambomutuka ako Mhosva mutori mukomana muningi newe na Mhosva kuti muse muri vana wangu
musambotukane vanangu Mosha kuskasa asingandiignore kana akapindura hani muona kuti tatenishas akauya akatondita no I love Swagger akaratidza huma saka iye mhosva ngasaka aiwa rega ndifonere mhosva kuti asakuignore rega nditomuudza izvozvi uripo palive kuti mhosva usaignore mukoma wako nokuti iwe ndiwe mukuru asaignore mukoma wake aiwa izvozvo rega nditomufonera gandichomufonera touya pano palive toiti ngasaiginwa mukoma wacho kuti azviiginwa mukoma sei haibudisvi kozi ndaitona ndakatozomunflowa ndatoona kuti izvo ari kutozviitisa aiwa kana musolo wari right kusoro ari bow admire ari right rekuti mhosva tuka hako jodza tuka hako hana basa hatimuzivi asi kupenda uya angaya achida kutondikatuna haandizive mani ndakamupedzera ndikati iwe ndokutengesera mukosho ndikakuwachisa iwe balance kwiyani kutuka munozivanei handimuzive akuda kutoya kwandira pachida kunditaurira zvokupenga anga akuda kupinzawo mufyuji ndikati saka mabhoya mufyuji uchida kundiwachisa sei unokutoda nice simeni imimi ndikauya ndikati simeni ndikudaiwo wiki mungairamba ndinotoida manje matauro acho akataura zvezvokuda kundidzikisira ndosaka ndakazomuwachisa ndikati handidi kana kuona kutseka handina kana ushamwe handidi munhu anouya achindidzikisira kana wafunga kundibetsera ndibetsero ine good way kwete zvokuda kundidzikisira ndizvo mhosva uripo wati mhosva ane makore mangari mhosva ane 22 mhosva ane 22 years mhosva ane 22 mhosva ane mwana mudiki naimwariwe zvaari mwana mudiki mwana mudiki mhosva iri kuenda pavoice mail ndako aripiko ndikuona chero kuhasi online waendepi hanzi mhosva igehera hatizivi isu zvesexuality yake hatizivi and ine angu handizivi kuti igehera kuti asi handizivi handambomubvunza mhosva ndeipi pashuting mundati kuti mukoma wako ndaishanakwaoti asakutukika mwana ndikati unotuka mwana wangu mhosva ndikakutuka svika aiwa ndichamutuki ndomutukira kuti wanga achindiignowa ndikati rega ndimufonere ndimuze ndasakuignowe kwaine nechida kutaura namhosva unondiignowa handi uri kushuva wesaka kai hanambokuignowa I have been calling here him I don't know kuti pamekaenda kumusisa meka munhu zvakambowa hanzi oraiti ari pashuti mhosva achataura newe kana apedza zvaro ari kushuta maskiti ake mhosva wazotaura ne kana wapedza handiti kuwhatsapp kumessenger oright mhosva hanamboningirira hanamboramba kutaura newe uyu ndofunga uri kutenda kumurong message you don't know what I'm talking about sure maybe pamwe matauriro andakaitawo hangu naye sezvo zvichinzi hanzi zvichinzi maybe anozvivanza kuti igei kana kuti chii saka maybe pamwe ndo zvakamubhowa ndosaka akandiignore you understand apromisa kuti akapedza zvari kuti ashuti achakubata motaura muri mukoma nemuningira munoti mufa kutobatana muita maskisi mose musatukane mhosva bomunhu manje kuti bomunhu aiwa tafara nasiswaga taatinewe isu pano tafara guys please thank you very much ndaona kuti matoveko kwaswaga ndikuona nemifoni yangu kuti matozara kunhiki kwaswaga muri kulaika ndaona manhamba akakwira thank you very much guys for your support ramai mutimsupporta manje I think pasina nguva change akuita pwech kwati anojaivha akada kuya achituka hake state chingosekerera tirimo isimafanzika state chingovekompensation chetu hatiregi tirimo kana atangawo shiyaiwo live dzake guys kuti akurumidze kwamba nebhora but chikuru guys sapotaiwo mafuta akayo sapotaiwo manhingikiri mawigi ake ndokurarama kwaanoita hana vari kubira ari kuzama kuzviraramirawo zviri straight forward saka tikatiwo kana uida wigi paya we go and support ndopanotanga solidarity kubatana instead kungotukana kungogwavhurana tichingodenana kumbobatana kwakanaka hamoni manje tetine haiti yedu muhaiti swaga akauyawo anenge aripo soga nemawigi ake achitengesa mawigi ake senge haiti yelast year takaita gore rapera museri yamakaona kuti twasebhombo anomana tiri kupa mafuti mutobheki ouyawo swaga
vouyawo manhingi mafelebrity ari mujobheki atonakigwa tofaraka handiti mazviona ndozvo chaizvo svikaiwo wagwara woswaga toendawo kunoona mumwe wedu atove mumwe wedu kwao titoenda unoona tiswaga agwara handei guys titonoona mumwe wedu zvichitofamba zvakadaro ndo zvinoitwa ndokugarira nevamwe zvakanaka mucommunity kugarisana zvakanaka kwete kuti kana inge auya kuti wabvepi uyu toda kumuvharira panze aiwa Facebook tinokwana tose nemiwo vari mucomment section vanoda kutopinda mugemu pindai tinokugamuchirai tinokwana tose hakuna champion hakuna nozviti ndiri munhu wefacebook Facebook haina muridzi ndiye munhu wose wakasununguka kuita zvaanoda pafacebook apa tichinda takadaro mashuwaka tigare tateerana ipapo kune vanoti wakabvepi unoitei musiye aite zvaanoita ehe tichingodaro zvinonge zasina waabira bholato muregei aite tichingonosapota haachakutukii guys mamuchitanotuka mafanzi achakutukii imi mine maenda unomutukawo mukasada mutukawo hambokutukii mukangosamutuka iye hambokutukiiwo saka mutukawo anokutuka inoti vanhu vanozvizipona zvakasiyana ine hangu handikutukii asi swaga unokudairai ndokusiyana kwedu saka musaenda muchinotukawo munhu noti muchatukwa ani maona munotukwa. And Smelly, can I say something? Yes. Inini kune vaya vanouya vachida kundiwatisa vachindituka vachindiita sei. I think I haven't done that. Ndichatonyatsoenda kunoti kuprofile yake yefacebook ndotora picture remunhu ndoisa paside kana ndichituka ndonyatsotuka munhu iyeye vanhu vese vachiona. You understand? Because iye anenge auya achida kundiataka inanditi munhu inini ukaona kuti nhasi musi wacho wanechita live zvandikuita zvokubhoa unongobva woenda kune zvekunakidza musi iwoyo. You understand? Handiti munhu anouya achindituka kana kuti anondikontrola kana anondiudza zvokuita palive yangu yandienda zviendera. Pamwe ndashaya zvokuita ndangotandara ndichingosekawo nchidii pamwe hazveokona kunge zvisina musoro iwe ingobva papeji pangu woendawo kana kuri kwaSisimelo kuri kutaurwawo zvine musoro musiyo ndizvozvo kana kuri kwamhosva kuri kutaurwawo zvine musoro musiyo ndizvozvo kana kuri kwataterisas kuri kutaurwa zvine musoro musiyo ndizvozvo munhu unongozviendera kunakidzawo chi musi iyoyo kwete kuti munhu anenge akuta kuti hapana zvine musoro zvokutaurwa ngatibvei panapa ibva wakanyarara uri one kwete kuda kuderedza zvandichiita nevanhu vauya kuzoona zvandiri kuita panguva iyoyo. It's very bad. Ndizvozvo tikudawo swaga anogara akapfeka maminisketi bho zvekuti shuwa here bho zvekuti maminisketi bho zvekuti mufarira maminisketi anokuitfita iwe maminisketi nehiri zvokufita minisketi nehiri bho zvekuti saka utenge more minisketi utenge more of miniskets uye nawo so anza ubai chii mawigi ati kwanyora kuti chii kana munhu anyora pakomenti mai dziri kumanya komenti chinochadziora zvokumanya here baba yatoenda hamene but anenge anyora kuti hamene unozotedza makoments in case kana kune vamwe varuda kutenga mawigi unozotedza makoments uchionawo uchizopindurawo uchionawo uchizopindurawo kuitira kuti varuda kutenga vasadiwo vasavharirwe panze vatengewo mawigi. Right. So ndokuti nhasi hatina entertainment tinenge tiri kwakowo wotigadzirirawo zvauchatigadzira touyawo kwako nhasi vanhu nesi hatichina entertainment topedza touyawo kwakowo nhasi timbotamba. Aiwa, thank you very much Swaga, tinokuda, we love you so much. Tinoti aiwa pumbonoka sununguka tinewe, we got your back. Newe tiri mufan dzako. Thank you so much. Thank you. Saka imimi Smelly kugeni tichazotaura uko ndapedza zvandidam busy for now. No problem. Saka kana ndapedza tichazotaura nezvekuti chizvo zveda. No problem. Thank you very much. Thank you so much. Time kwakoko. Tobatana time. All right. Bless you. Sure. Right. Tadzoka guys, tadzoka. Aiwa minisketi bozvo kuti tendai murewa minisketi bozvo kuti right. Tadzoka guys kusupportana nditika, it's called supporting one another. Tachida mumbonzwawo handiti kuti akapinda sei komuindustry achibvepi zvakatanga sei handiti maona tanzwawo chiringoripo ndechekuti it's all entertainment guys, it's all entertainment.
tinenge tichingoentertainwa takadaro tichingoentertain hanzi volume iya yaenda futi mai ndodiko hanzi yaenda volume. Alright guys, alright guys, saka tobatana chii kunilive yaswaga hanzi volume yaenda. Alright saka guys, tobatana time bye bye time handitika